Mfana kuno. Mfana upi? Uyu mfana weJamaican. Yeah man. Ko muri kuenda kupi? Aiwa, today we are going down there. Yes, with you. let's We are going go. together. We want to introduce ourselves, right? To To you. Maybe you don't know us. Ah, namukwimba. Ona mukwimba chamwana kutopfurira ni. Aiwa, it's the my Jamaicans, about my Jamaicans. We're the Jamaican style. Samuita sei. Tiri muna second katiri kurola. Eh, panotororwa mandudu ane mawedzi apa apa. Legalize it. Legalize it. Ya, but manje ka tine problem apa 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 pane problem. Yeah. Apa apa bila last year. Mapotholes. Panobvira last year. Bvira last year but one. Mapotholes. Vari kucomplaina futi. Done ari kucomplain. Takambona manje council kuti zvinanzi ezvino takukwanisa kuzviitira zvinhu zvedu. But hazvina kuipa, tikada kuzviita. Togona kuzviita. Togona kutora mapiki, tocherechera ivhu rese rakaungana, tovhara futi mapotholes. Yes, ah, but anyanya ka. Anyanya pada kuti ndisitotandarira uno takamira panapa. Nemarasta. Marasta anzwa nekudirwa nemvura. Ona mabini uyu. Ini kana chibage nezvaisa mukona makawanda. Akutoisa zvidhina izvi. Ona murasta ari kutamba. Uyu. Kari muchika musi. Ari kuchika aitirika. Chauyo bricks. Ari correct here murasta? Okoyo. Right, hande ikoko jamani. Ndoda tisi kumbofara nenhingi. We are coming there. We are coming there, my friends. Briggs, we are coming there for you. Yeah, Bob Rich. Yeah, zvisika. Mukubaruka. Nemunhu asi ari paside. Zvii zviri kuitika? Mawane iyi. Mapotholes nai? Shamani. Tenge tichabata garwe mumapotholes. Hapakona pasecond paipapo. Ah, nebenzi zvipana pe. Uri kuite chii papo? Uri kuroasta chibage? Roasted maize. Roasted maize. I'm doing the brown. Saka chibage chinoita mari ichocho? Dollar two. Dollar for two. Kana kuti chi? 50 cents one. Kana kuti chi? Coin. R5. Or 10 cents. Canadian coins. Boss. Murasta. Madhara kutaura nyaya dzenakidza. Ari kuitisana nharo ipapa. Ndonomubvunza mama. Kodred, mukudye chikwe? Handikudya yogeta. Yogeta chicho? Chicho yakabva? Yakabva kuSouth Africa. Inonaka. Straight from Johannesburg. Inonaka zinaiti. Yes man. Special one wabrongo. Bronco chii manje? Bronco chii manje? Bronco icodeine. Codeine. Codeine chii futi? Codeine, it's a coffee syrup. Kune vanga vasingazive kuti kwava nebronco, kudhara yainzi chii muZimbabwe? Kudhara yainzi Histalix. Saka Ezvino zvichakuiti bronco. Right on. Saka munomboirova zvenyu? Hatinomboirova, ha, pano neapo, but nhasi hatina kuirova. Tiri Ko iwewe mushonga iwe unomborova here bronco iwe? Everyday, kunze kwaanezuna marungu. Ko manje wakazokosora uchaita sei? Haisenzi. Kosora ndomhanya manje, ndopatinoita take a job, totamba 5 3 aside kana 5 aside. Shakira, Shakira, ndeipi Shakira? Yakadzoka musera. Mahips adzoka. Saka iwewe roasted maize. Yo roasted. Tambirwa mbungwe. Roasted maize. Waubata majaivhika dzangu dzawakajaira. Chimosimuka umbojaivha. Zvadiurai. Ah, marasa kuti. O uko kwalobe usuko. Vanotenga chingwa. Right. Kumaraini. Tola chingwa. Kwete Pamuri kuona pari kupfuura nemotikari apo ndipana Beatrice takamira pana second. Ah, ndofunga maright manje. Kudaro here jama. Maright. Aiwa, right now tapo. Heavy, heavy.